Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Mushure mekunge ndanzwawo imwe confession iyo anzi kune umwe mukadzi uyo ainge achishandira vamwe manaijimbi. Mushure mekunge avashandira ndokubva azopfekedzwa imwe ring ndokubva azoshayika. Inini mukoma message iyoyo yakandirovesa nehana because right now ndinewo munhu wangu wandiri kudanana naye uyo anobva kuNigeria, but the thing that is making me to be so scared about this man, it is the way yaanombondipa dzimwe pressure sometimes. Mukoma, yes I know kuti kana muri murelationship pane zvimwe zvinhu zvamunoitawo kuti munge muchispice up your relationship, but zvimwe zvacho zvinonyanya mukoma. So ndauyawo pano paplatform yenyu kuti ndinge ndichizokuudzai kuti what am I going through. Zvimwe kuda vedare renyu vanokwanisa kuzondibatsira. Right, it started very simple. Pandakatanga kudanana naye munaijimbi uyu ainge achingodawo normal sex, kuti tinge tichingoitawo zviri normal, but with time mukoma akabva azotanga kusuggesta mamwe mastyles so epabonde ari very weird. Ndikabva ndati maybe ndo zvaanofarira sezvo ari munhu wangu, regedzai ndinge ndichingomufadzawo. But chaizonyanya kundinetsa ndechekuti mastyles acho aanofarira ndeaya ekuti paya pamunenge muchiita zvamunenge muchiita, iye sikarudzi yake inenge yakanyanyisa kupinda mukati zvekuti mangwana acho makuseni ndinenge ndava kurwadziwa. Sometimes zvaanoda ndezvekutoti anenge akandiita upside down, then anenge akandibata muchiuno umu obva atanga kuita bonde neni. Saka iye anoti zvinomunakidza, but on my side ndinenge ndichinzwa kuti pain yacho it is just unbearable. Asi semunhuwo ane munhu wake ari kupromiswa zvikuru unobva wazongoshingirira, but right now ndasvika pastage yekuti ndava munhu wekuti ndava kungogara ndichirwadziwa nechibereko changu because of those weird styles idzodzo dzaanofarira kuti tinge tichiita panguva yatinenge tichinakidzana zvedu. Then mukoma from there on akabva azongotanga kungoti inini nguva iyaya yekuti ndinenge ndaenda kumba kwake for my sleep over, unobva waona ava kukuburitsira sort of like zvinhu izvi zvakatanga ndichimbopiwa manight dresses, like anongoburitsa kamwe kanight dress kanenge kari very expensive, then over akuudza kuti pfeka aka because this is what I want you to wear tonight. Ende nguva zhinji kana aiti kana andiburitsira kanight dress kaya ndaibva ndatofara kutoti ndatowana night dress, but aizondinyima manje night dress iroro. Ndo pandakabva ndatanga kupanika kuti how come munhu uyu kana akandipa night dress rekuti ndinge ndichipfeka achiti ndikuda kuti tinge tichispice our love making, then pandinenge ndava kuzodzokera kumba kwangu anobva azondinyima mukoma. Zvakatanga so slowly kusvika neniwo ndazojaira, ende zvakazotosvika pakutoti iye anotombonditengera zvipfeko zvemukati, but zviya zvekuti haungazvipfeki kana uchienda somewhere, because dzimwe nguva anokwanisa kunditengera zvipfeko zvemukati zvinenge zvisina pakati ende sikarudzi yako inenge iri panze. Saka anoti kana anditengera zvinhu izvozvo it is just for spicing our love making, but nguva iyaiya yekuti inini ndinenge ndava kuda kutora chipfeko ichocho chandinenge ndambopfeka anobva azondirambidza. He just puts them in a separate drawer. Mudrower umu mukoma I managed to see kuti munogara mungori nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana, as in zvimwe zvimasex toy ndisingazivi kuti anozvishandisira ani. Ende mudrowa imomo mune zvimwe zvimaring izvo zvaanowanzokufarira kuti ange achizvipfekedza pasikarudzi yake panguva iya yekuti anenge achiita bonde neni. So this thing mukoma it is becoming something yekuti hazvichakwanisiki kuti ndinge ndichizvijairira kuti munhu anonditengera like chaanenge anditengera, then kana kuri kuzonzi ndikati ndinenge ndichida kutora chipfeko chacho icho chandinenge ndarara ndakapfeka panguva yose iyo yatinenge
tichiita bonde anobva aramba. He just takes it and he goes and he locks it in that small drawer. Saka ndauyawo padare renyu mukoma kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare renyu kuti is this things too weird zvekuti ndibva ndangoita zvangu drop the ball, because kana kuri kunzi zvinhu izvi hazvisi zvinhu zviri normal. It is far much better kuti ndinge ndichingorwadziwa ndobva ndangoita break up with him. Iye anondida, neniwo mukoma ndinomuda, even though we come from two different countries, but madananirano acho atinoita, it is just too much. But izvo zvaari kundiitisa zvacho mukoma, I don't like it at all. Even if I try to speak with him kuti izvi zvako izvi zvaunofanira kuti tinge tichiita zvekuti dzimwe nguva unombondipfekedza as if I am a nurse, dzimwe nguva anotombotenga tuma-night dress twekutoti unenge wakaita sekunge mupurisa, then anenge achikuudza kuti kana wakapfeka zvacho zvaunenge wakapfeka like a nurse kana kuti mupurisa, ndinobva ndanyatsonzwa kuti ya apapa I have a good woman, but kwandiri I think kuti it is just demonic. Please ndibatsireiwo vedare, handisi ndiri kutoshandiswa here, because mukadrowa imomo zvekare mune mamwe marings. Munoona vanhu vekunajimbi vanofarira kupfeka mamwe maziring mahombe hombe, arimo marings iwawo, yet he does not wear them, as well as some gold chains ari very fancy. Ndakamaona mukadrowa imomo, but he does not wear them. But ndo maanoisa zvipfeko zvangu zvemukati izvo zvaanenge anditengera, not knowing kuti zvipfeko zvangu izvi zvemukati zvaanenge anditengera, does he throw them away kana kuti anozozviisa kupi? I once asked him about this, akabva ati once wazvishandisa kwandiri zvinenge zvisisiri attractive. Anongoda kuti let's say kana ndikaenda kumba kwake for the whole weekend ndinenge ndakapfeka chipfeko ichocho chemukati nguva yekuti tinenge tichinakidzana hedu pabonde, then from there on zvaanozowanzokuita ndezvekuti anobva ati take it off because it is becoming smelly. Kana ndikamuudza kuti why don't I just wash it and I'll wear it for you later on, anobva ati I don't want you to wear it twice. Ndo zvaanongondiudza. Why usingade kuti ndizvipfeke twice? He doesn't give me a reason at all. Anongoti ndo zvandinongoda izvozvo. Please ndibatsireiwo vedare, ndoramba ndiri murelationship iyi here kana kuti ndongoita zvangu walk away, ndombozama kudanana nemurumewo anobvawo kuZim as I am from Zim, or should I stick to my man simply because I love him? Hey vedare, ndo message iyo yatatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndoita zvekuita sei, should I stick to my guy even though achifarira kuti tinge tichiita iyoyo yavanoti role playing. Hey, munombozviitawo kwenyu here izvi zvekuti hanzi dzimwe nguva anobva ambonditi pretenda sekunge uri mupurisa? Zvakaoma zvinoitika kunze uko. Rekedzai zvichinzi chakafukidza dzimba matenga. Asi ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureurura kuti ndakabetserana nevamwe sisi vangu, but sisi ava mwana wekwabamunini, then takabatsirana kuti tinge tichiurayisa mwana wasisi vamwe vedu avo, mwana wabamunini vedu. Zvakaitika ndezvekudai so. Sisi vedu ivavo mukoma, munhu wekuti akapinda mumamarriages, tingangoti kubva apo patainge tichitoriwo kutongokura, but we were somewhere kumaform 4 ikoko, munhu wekutoti ainge atopinda mumamarriages even though havasati zvavo vanyanyisa kukura, but vachipinda mumamarriages ivavo mukoma. Isusu by the time yekuti takazozamawo kuti tinge tichipindawo mumamarriages tainge tichingosangana nemadisappointments, ende varume vazhinji vainge vachitipfimba, vanhu vekuti vaingoona kuti ya apapa this is the struggle must go on. Asi sisi vedu ivavo mukoma, munhu wekuti waingoona vachingodanana nevanhu vane mari dzavo. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti vabereki vasisi vedu
ivo pamunini naamainini vave vanhu vainge vari too prideful because vainge vakwanisa kudyawo pfuma dzakati wandei, and by the time yekuti inini ndakazomitiswa ndakabva ndazova sort of like chiseko because amainini vakabva vaita sekunge vainge vaine rudo neni ndokubva vazouya vakanditora mushure mekunge vanzwa zvichinzi vabereki vangu vainge vachida kundidzinga. Vakati vauya kuzonditora mainini paya, ndakabva ndatoona kutoti panapa zvainge zvaitika rwainge rusumbori rudo, but the fact of the matter was that vainge vachingoda munhu wekuti vange vachimushandisa as their mate. Ndakarwadziwa ende ndaiti paya kana kuri kunziwo mimba yangu kana ikamukawo isingadi zvekuti ndinge ndichimuka makuseni waibva wavanzwa manje vava kutanga kupopota, sometimes vachitondishoropodza vachiti my dear, munhu anotendedzwa kuti ange achibudirwa nezuva akavata munhu ane murume wake, ende vaibva vapa the example yemwana wavo vachiti handiti unoona kuti izvezvi agere pamurume wake, noti murume wekutizira sezvakaita like sisi vangu avo vandakazopfurirana navo kuti tinge tichienda kunogadzira sisi vedu mwana waamainini avo vandainge ndava kugara navo. Vainge vachindishoropodza ende ndainge ndava chiseko. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndaona kuti this was too much, ndokubva ndazotaura namama. Ndakati ndataura namama, mama havana kuda kuzvibhilivha kuti amainini nerudo rwavo rwavainge vainarwo kwatiri sevana vaikwanisa kuburitsa mashoko iwavo, asi chainge chisingazivi vabereki vedu ndechekuti amainini kune vamwe vanhu vaiita sekunge munhu ainge aine rudo, but vainge vari munhu ainge akavandira zviya zvekuti kana muri moga aingokuudza magara moyo 1 or 2 words zvekuti kweupenyu hwako hwose unenge uchingonzwa kamwe kakungozvishora. So that was the type of a woman that she was. Amai one day vakabva vazongokaruka vasvika kumba kwabamunini naamainini ndokubva vaona kuti amainini vainge vakaita kundigadzika dare vachiita kunditongesa. Amai chavakangokwanisa kuita ndechekuti vakabva vati ndiri kungoda hangu mwana wangu, but amainini sezvo vainge vabatwa red handed vakabva vazama kuti vange vachikavhiridza gap, vakabva varamba vakati aiwa mwana wangu hamuna kwamunoenda naye, kusvika amai vangu vazongoitwawo that convinced yekuti inini ndini ndainge ndiri wrong, ndokusaka amainini vainge vazondigadza matare. From there on mukoma ndakabva ndazotanga kucommunicata nasisi vangu avo vandakazopfurirana navo kuti tinge tichienda kunogadzira sisi vedu mwana waamainini avo vainge vachindishungurudza. Ndakatanga ndichavaudza zvose izvo zvavainge vachiitwa naamainini, ndichivaudza kuti sisi musambofungidzira kuti amainini vanokudai, kunoko tinogara tichingoseva nemisadza, vanongogara vachingokusekai kuti makamitiswa. Sisi vakabva vazorwadziwa paya because ikoko kwavainge vari vainge vachishungurudzwawo nemurume zvekare navamwene vavo, saka vaiti paya kana vashungurudzwa vaibva vazoripota kuna amainini, ivo amainini vaibva vazotanga kuvaseka vachitovanyea nevavakidzani vavo. Ndakabva ndati sisi ndiri kuuya ikoko, then ndakati ndaenda ikoko uko kwainge kuchigara sisi ndo patakabva tazoti sisi vedu avo taifanira kuti tinge tichivagadzira apa mukoma tainge tichitongoriwo vana tisingambozivi kuti kugadzira munhu kwacho kuita sei. Isusu tainge tichingofungidzira kuti tainge tichingoda kungorwadzisa amainini vedu, tainge tisingazivi kuti zvinhu izvi zvainge zvitori nemaconsequences for the rest of our lives. Takabva tazoenda kunewo vamwe madzibaba ava ivo vainge vachiita zvenguwo tsvuku, asi mudzimai wavo ainge achiita zveun'anga. Takati tasvika pamba paya apa inini ndainge ndiine pamuviri, sisi vangu zvekare vainge vaine pamuviri. That was really fun mukoma, tichifamba takadaro tose tine nhumbu dzedu. Tasvika paya vanhu vaya vakatombofungidzira kuti zvimwe kuda tainge tauya tichiitira kuti tinge tichizopiwawo minamato for masuo zvekare nekutsigisa mimba dzedu idzo dzatainge takatakura, asi takabva tazotaura kuti tainge tichida kugadzira vamwe sisi vedu. Vanhu vacho mukoma vakarohwa nehana kuti ko vana ava vapindwa nemweya wakaita sei. Anyway vakabva vazotichaja mari iyo yavainge vachida kutichaja. Mari yacho yanga
yanga yakawandisa mukoma. Tikabva tati zvino mari iyi toiwana kupi? Then Sisi vakabva vati sezvo banguru vako iwewe vari mukorokoza, it is easy, mari iyi ndinokwanisa kuiwana, but ndichairoverwa mari iyi, but kunyange zvangu ndikairoverwa mari iyi, as long as ndagadzirisa name hidden, kurohwa kunenge kusina kana basa. Ndikuda kuti tinge tichidzidzisa vakabva vati ndikuda kuti tinge tichidzidzisa mainini a great lesson, kuti munhu as long as achiri mupenyu haashorwi kana kusekwa, nekuti munhu wose ari kurarama munhu waMwari. Then takabva tazombodzokera paya, Sisi vakabva vati I will update you kana kuri kuzonzi ndikawana mari iyoyo, but ndichatoita maths chete kuti ndinge ndichiiwana. Sisi ndokubva vazodzokera, inini ndikadzokera zvangu kumba, asi ndainge ndava munhu wekuti ziso rangu rainge rava kungogara rakavhurika, because tainge takaudzwa kuti tinge tichikwanisa kuzogadzira Sisi vedu ava mwana waamainini paikwanisa kuzodiwa hembe yake, kana kuri kunzi tikakwanisa kuwana especially matights ake, zvainge zviri bhoo. Saka ndainge ndava kungogara ndakavhura ziso pose pekuti mwana waamainini Sisi vangu ivavo vanenge vauya kuzoshanyira amai vavo. Ndaigara ndakangovhura ziso kuti hapana here chavanenge vakanganwa, like zvipfeko zvavo zvemukati. Then Sisi vangu vaya avo vainge vachingogara vachingoshungurudzwa nemurume wavo vakazoti vawana mari iya ndokubva vandiisira message, ndikabva ndazoenda paya, ndokubva tazotorana tikadzokera kuya kwatainge taenda. Apa mukoma kwaitombokwirwa bhazi, mushure mekunge makwira bhazi maitombofamba I think 1 hour kuti munge muchizosvika pamusha pevanhu avo vacho vainge vachida kutibatsira. Takazoti taenda kuya mukoma, this time around takanorarako, because inini ndainge ndava nedambudziko rekuti kana ndikafamba kwenguva yakareba ndaibva ndazozvimba makumbo, especially kana ndikafamba ndiri mubhazi makumbo angu aizozvimba. Saka takabva tazorara kuya sezvo tainge tasvikako late. Apa takasvika zvekare kuine vanhu vainge vakati wandei. Mukoma takabva tazobatsirwa tikapiwa minamato iyo yatakapiwa. Zvekare inini ndakabva ndapiwa mumwe mushonga wandakanzi kana ndasvika ndaifanira kuti ndinge ndichizomumwaya pachivanze mushonga iwoyo, but ndaifanira kuti ndinge ndichizoumwaya vanhu vose vachiri vakarara. Mangwana acho mukoma takabva tazomuka ndokubva tazodzoka zvedu. Sisi vakabva vazoenda kumba kwavo, inini ndikabva ndazodzokera. Apa now ndainge ndava nethat responsibility yekuti ndaifanira kuzotsvaka chipfeko chaamainini, zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka chipfeko chaSisi mwana wavo. Ndadzoka mukoma ndakazomukira mangwana acho makuseni seni, vanhu vose vasati vatombomuka. At that time I still remember kuti umwe mwana waamainini ainge achiri kuenda kuchikoro, saka ndiye aiwanzokutanga kumuka pamba pavo, ende ndakatomuka asati atombomuka because ndakatoseta alamu yangu yekuzvi4:4. Ndamuka mukoma ndikabva ndatanga kutenderera chivanze, ndakabata kakapu kangu kaya kainge kaine mushonga wacho, asi mushonga wacho wainge wakazangana nemamwe mavhu iwayo mukoma. Handizivi kuti mavhu akaita sei, munoona kala yakaita cement, ndo mavhu acho iwawo andakapiwa nevanhu vaya avo vainge vakatibatsira. Ndikabva ndamwaya mavhu aya paruvazhe rwose. Zvadaro ndokubva ndazodzokera zvangu mumba. Pose ipapo tainge tichingogeza nemunamato uya watainge takapiwa. Saka munamato watainge takapiwa hanzi wainge uri munamato wekuti minyama yose, kana kuri kunzi panenge paine minyama inenge yakagadzikwa patiri, minyama iyoyo yaifanira kuti inge ichizoenda pavana vaamainini vedu. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoba imwe t-shirt yainge yakasakara. T-shirt iyi yainge iri yaamainini. Ndokubva ndazoba imwe skirt because mabhurugwa avo ndakatadza kuti ndinge ndichiwana mukana wekuti ndinge ndichimaba. Saka ndakati ndaba zvinhu izvi, then ndokubva ndangopretenda sekunge zvinhu izvozvo ndainge ndichida kuzvipfeka, because at that time mukoma ndainge ndapererwa, ndainge ndisisina kana hembe. Apa murume uyo ainge akandimitisa ainge akazoto
akatowana umwewo futi musikana uyo waainge amitisa. Saka kwekuti ndinge ndichiwanawo munhu anokwanisa kunditengerawo hembe kwainge kusitomborina. At that time mukoma ndakamborarama upenyu hwekuti ndaiita kusonerera mabhurugwa, zviya zvekuti bhurugwa rinenge rava nezvigamba. Ndatora zvinhu zviya mukoma ndakabva ndazoenda ndikanozvichengetesa kumba kwaSisi Vangu avo vainge vachigara nemurume wavo ainge achivashungurudza. Takazoronga dhei rekuti taifanira kuti tinge tichizodzokera kune vanhu vaya avo vainge vachitibatsira. Ndokwatakabva tazoenda tikanosiya zvinhu izvozvo. Mukoma ndakati ndichingonodzoka kudai so, ndo musi wekutanga kuona amainini nabamunini vachitukana. From the time kubva tichikura mukoma taingoziva kuti bamunini naamainini vanhu vainge vachidanana zvisingaiti, asi ndakangoti ndichingonopinda pamunhanga kudai so, asi ndakati ndichingonotsika pamunhanga vanhu vakabva vatanga kutorana two bed zvekuti bamunini vakazotombomhanya mumba ndokubva vabuditsa tsvimbo yavo. Vainge vachitoita semunhu ainge asvikirwa vachida kutoponda amainini. Kubva ipapo mukoma ndingangoti kusvika muzuva ranhasi havana kana kuzombowana peace at all. As we are speaking right now, mainini naSisi havataudzani. Sisi Rangova Joki rinombeya nenyika. But now that tazokura manje ndava kuona kuti zvatakaita, even though takazviita tichingoti tainge tichida kufikisa amainini because vaiva munhu ainge achidada, I can see kuti we did something chainge chisina kana kumbonaka zvachose. Ende kuti tinge tichizvirivhesa zvinhu izvi, zvino zvekuti handizivi kuti zvinorivheseka here. Last time ndakatombotaura naSisi ndikati, ko Sisi, tadii tambodzokera kuya tanotaura nevanhu vaya, kana kuri kunzi vanhu vacho vachiri vapenyu, then vobva vazorivhesa zvinhu zvatakaita. Sisi vakabva vati, uko handifi ndakatsikako, kana iwewe uchida kuenda enda hako. Ti ndiwe here wakazomwaya mushonga, zvekare ndiwe wakazoba hembe dzavo. Inini handina zvikuru zvandakaita, saka there is no need yekuti ndinge ndichizovapo pakurivheswa kwezvinhu izvi. Endai imimi amainini kana muchida kuvasunungura. Ndokubva vanyarara zvavo. Saka I am confused kuti tongosiyana nazvo here. We just keep it as a secret that is there between inini naSisi Vangu, kana kuti zvinhu zvekuti zvinoda kugadziriswa tichiri vapenyu, ivo ana amaininiwo vachiri vapenyu. Ende ivo Sisi vakabva vati hameno zvako, kazhinji zvinhu izvi kuti zvinge zvichizorivhesewa zvinobva zvauya pauri, ko ukatanga kupenga uchaita sei? Inini leave me out of it. Kana wafunga kunorivhesa enda uri wega and don't get me involved. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi takaenda tikanogadzirisa amainini naSisi. Hei, asi hanzi takavagadzirisa nenhau yekuti vainge vanyanyisa kutishainira. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.